wakadi chiperi makadio tayozona matone vamwe nokubatsira matambudziko. Alright, ndeapi matambudziko amuinayo kwamuri kubva uko? Kuno tinobvunza. Kuno pane munhu ndakaita zvandakaita naye saka anondipa mari yangu. Imari? Mari yatakange takawirirana pabasa takaitirana taifanira kunge tichipanana 2000. Mune muchiti pane zvamunotengesa here? Handisi kunyatsonzwisa mari ndechikwerete zvamakatengesa here kana kuti makashandira munhu? Yakauya sei chikwerete chamukutaura ichi? Chikwerete chandiri kutaura inini chakauya so. Chaitika ndechekuti ndakati ndiri kumba kwandogara kuchisipiti. Ndaida kuya mutauni. Ndichida kuya mutauni pandaenda pabus stop ndichiti kwire kombi ndiye kutauni. Saka pakasvika kamotikari keblack bhazi kumira vandapinda mumota mezvikanzi town. Vandapinda munhu uyu akasvika pakutanga kuchiva inini munhu womurume kusvikira ati daurara newe. Saka kusangana kwandakaita inini naiye every time pese patasangana napese aindipa mari, asi akazopesa akusandipa mari. That's why akazosara nechikwereti changu. Munoziva mari vana vaduku? Leyazi mali abantwana abancane inofanirwa kuya nenzira dzakarurama. imeli kuya ngendlela ezinhle. Imwe muchiona kuti mari iyi asi kana isina nzira dzakarurama siyanai nayo. Kodwa umele uchiyane layo nxa ingabuyi ngendlela ezinhle. Siyana ichi? Chiyana layo. Munhu iyeyo uyo mota yaanofamba nayo Umuntu enalo imota haisi mota yake, ayisiyo mota yake. anotoenda kunohaya mota Uhambo wesiya kuvanhu vanohaisa chi? ebantwini Iye antori nemazimota anodhura. yenulazi Iyi ndeyekurasisa iyi. Saka wanga watojoiniswa, wanga watojoiniswa chigei. Spirit yoyo ukada kuitarisa yatowa pauri, zvekuti kana ukatarisa vasikana hauchatarisa sekuti unoona chi? Vasikana. Chitorina basa nawo vasikana. Wakutotanga kutofungawo zvemurume kuti dai ndaona umwe futi anondipfimba. Kona. Saka vana vaduku mari musaida nenzira dzakashata. imali lingaithandi ngendlela ezimbi. Musaida nenzira dzakadini? Lingaithandi ngendlela ezimbi. Kana maomerwa munouya kuchechi, Lingabona seloni tikakunamatirai kune chinhu chinonzi munana, singalikhulekela kule chekuti Mwari vanotumira a destiny helper asina any condition. Asingakupe condition. Ungakuniki condition. Good Samaritan anongosvika kunhonga unokusiya pachipatara. Iye achitoenda kwaari kudini? Yene dlule siya lapha yakhona. Musachiva mari dzisina basa. Vana vaduku handitika inouya yako mari. Iyabuya imali yakho. Yako mari inodii? Yakho imali zabuya. Uya pano ndikunamatire.